Muri yeZimbabwe chenjerai kushandiswa paper 2 nyaya iri panapa iri kupisa zvisingaite ende ndangotegedza ndikubva ndangouya bros munoziva kuti inini dhinyame tizhin handina nguva yekutenderera ndinongobva ndangoti bvo papoint panenge pachingoitika. Zimbabwe's ruling party ZANU-PF is already underway pitting billionaire power broker Kuda Tagwirei against war veteran Chris Mutsvangwa, outnumbered, outmaneuvered but still deficient. Nyaya iri panapa kana muchinge matondola ndaya kudai so one munhu ndokona kuvasumudza vese nenzeve kudai so ndobva ndavarovera pasi nekaZANU-PF kavo kuvati kana watosvika panapa uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF nezvigananda zvacho tanga nekulike this video right now kuitira kuti vese vaboikane. Yakamira yakadai so nyaya igedza itipinze mudare because most of the times vanhu vemuZimbabwe pressure yedzungu yekufunga kuti pamwe zvikazonodai so muchazonosvika pakunobatsirikana. Word in the street pari kunzi President Emmerson Mnangagwa is about to leave the office but day harisati rataurwa kuti nderipi, musi hausati rataurwa ndeupi, gore racho harisati rataurwa kuti nderipi. I know kuti zvinhu zvakadai is something that no one will ever believe kuti iwe zviutaura izvi hazvina musoro because murume wada kuramba aripo kusvika 2030 confusion iyaya inenge ichiitwa iri kuitirwa according to mastreets ese iri kunzi 2030 confusion is to pave way for a certain guy called Kuda Tagwirei. Ndiye ari kunzi ari kuvhurirwa nzira idzodzo ende vanhu vakawanda vanga vari kusupporta 2030 because they were outsmart, tingati vakakurirwa pachigame chacho. Handini kuzviona vakakurirwa chigame chekuti ava vanhu havari kuronga politics dzavo intelligence dzavo zvinhu zvese zvanenge vachiita. Imimi mune makatarisira kuti okay panext degree apa patichanoita tichanoti Kuda Tagwirei hamunenge mamusiri kumuona kanga ari kure, saka manga muri neconfusion yekuti vice president Chiwenga ndo vanobva vanopinda like zvinenge zvichingoitika kakuti uyu akabva ukopinda uyu akabva ukopinda handiti ndosaka kwabva kwauya line up yezvigananda dzasoya mukuona Mudarageza anga ari every day achipopota nyaya iyoyo but pakauya achipopota these guys havana kuda kumuteerera kumuisa mumusoro pane zvinhu zvaaitaura. Even the likes of Christopher Mutsvangwa vakachuza way yekuti tikusupporta president vedu President Mnangagwa but panapa pakuchirwadza nyaya ndepekuti Kuda Tagwirei is just a nobody, is someone akangouya from Norway akatanga kutoita zvake semunhu wekuti anga agara wake ane mari inobva kumabusinesses ava vanenge vachiita. Nditi semunhu anenge agara ane mari inobva kumabusinesses akangobudikira from Norway chidedzera kuti right guys nyaya iri panapa ndeyekuti inini I'm doing this business blah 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 blah, I'm doing 1 2 3 4 5 things blah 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 blah, ndobva atojoin a party. The next thing he's a blesser, the rest is history. Vanhu vakatanga kungopuwa zvinhu achingoita zvinhu zvifambe. Unoziva kune vanhu vekuti vakasvika pachinhu vanongoti parada tukachi obva atosponsor zvinhu chinyararire achibatsira achidaro achinobatana nemudhara uyu. Of course mudhara uyu kubva kumashure anenge aneka kuzivana but ukama unenge uri wemubusiness, unoziva zvinhu zvemubusiness world, saka vanhu vanozochesterana. That's why muchiona kuti muZimbabwe I don't think kuti kune kana munhu 1 anowana matenda kudarika Kuda Tagwirei. Saka nyaya yakuchinetsa iko zvine zvimanje vanhu avarwisa vati 2030 chichichi namba Mnangagwa ngavarembe varipo and the man is old now. Anenge akuda kuti ndikuda nguva yekuti ndimbo enjoyo zvinhu zvandakashandira because tikada kutarisa iko zvine I think anigona ngane 60 something years achingoshanda ari mugovernment. Saka anenge kuti no ndakuda nguva yekuti ndibogarawo pasi nevazukuru. Even stress yekuva in that office is not that easy. Unongo munhu wese anenge achingobuda chingoti pakadai pabiwa pakadai padai nyika hazvina kumira mushe, so munhu anopedzisira atoneta zvese zvine munenge muchiita zveshe zvinenge zvichisvika achitodzwa kuti vanhu havasi kutombokuda shoko iroro rinotosvika chero makada kuzvihwandisa vana vake varipo ndoti ndaikoko kuneto nevamwe kuti anenge achiteerera kuti chii kutaurika vanhu vanosamaraiza zvese zvamunenge muchitaura magaramo ese amunenge muchisenda anenge achisvika. Saka nawo manje nyaya yakunetsa Mr. Christopher Mutsvangwa ZANU-PF spokesperson uyu ndiye the only guy azvipira kusumuka achinorwisana naKuda Tagwirei achitaura kuti aiwaka apa chigaro chedu munhu wese anobvumidza kupinda muZANU-PF, munhu wese anobvumidza kunge achishanda neZANU-PF but pari kuti chigaro chowakuda ichi manje ndo chashata, chigaro chisiri chekungori cha anybody angoda kuuya like what you did. Munhu wese anokwanisa kungojoina party obva anoningirikina but pakunojoina party you have to follow the constitution yedu, you have to follow chichi blah blah blah. But takamboona kamukomana akungopinda mumapositions acho uyu wamona apinda kuchichi central committee chigaro abva apinzwa chasara kungodai politburo what's next apana chinenge chatosara. Saka ndo iyo the guy shoko rasvika zvanyatsosvika munzeve dzavo
dzavo nemuropa manje vakuchidedera vakutaura kuti that decision iyoyo haiite because isusu takarwa kuhondo, of which ningirikine kunzi makarwa kuhondo qualifications aya vakamachipisa pakabuda pachitaura Mudarageza kutaura kuti no man chinhu ichi tine wedu uyu akananga akabva zvodai vakawanda vanenge zvida kupana no chance, but tikuona kuti zvavakunoganhurwa manje pakuti zvingosvika zvingopiwa kuda Tagwire. It's obvious akangopinda ariye Tagwire anenge akuuyawo futi nomwe successor wake asina chekuita nekubva kuhondo, ende pane kuti kubva pane zera rake pane pakupinda vamwe young generation, ende makazvinzwa zvichinzi iye that guy anotogadwa nesecurity imwe itori serious yekutoti vamwe vacho anotori manhirikina kutogadwa kutange parukagadwa president. Why? Because they know kuti the guy anenge ari iye ari pamoyo papresident Mnangagwa vacho vavaidefenda, vakadefenda munhu, but munhu wavakadefenda iye haane chekuita navo because vanodefenda vachiti ayo isusu tinoda kuzosirwawo chigaro ichocho. People like Mutsvangu anenge achinyeperedzera kuti kudzungaira zvekunge asiri kuziva zvaari kuita, but iye dream yake ndeyekuti aiwa vaMnangagwa tongai, umwe anozouya achida kupinda ipapo anopindawo zvake, but inini after that person ndofanira kunge ndakana vice president wo ndane zvimwe zvimaministries zvandinenge ndichishandirirawo kuti ndizoita se ndinge ndichisvika ipapo. It's something chekuti avakwanise kunge vachizvitaura ka1 kungoti inini ndiri kutoda after vaMnangagwa because zvinozoita kunge anenge ari kukonzeresa kuningira, saka anongobuda achingodefenda. I don't know, maybe it's because of resources, because tikadatarisa people like Mutsvangu resources antanga asipo zvimwe zvezvo zvekudaro. He's doing well in steel companies zvanenge vachirana zvezvi ameno mamishe whatever zvima projects zvanenge vachiita, but tikanonyatsotarisa resources takuda compare him with kuda Tagwire tichaona kuti zvibude takada kukombea Mutsvangu naTagwire in terms of resources, saka ndo paari kuzonodyikirwa ipapo kuti aiwa saka iye anobva angoburikira achineta achiti kuti please shamari uku kuchigaro kwauda kutambira uku hazviko izvi, saka ndo pari kunetsa yatohondo kanenge katoka beto ndo makore aya adainge ari nguva yekwana Mugabe paipa tingadai takanzwa kuti ninga akasanganiswa nenhingirikini yake akadyawo kanhingirikini akapuhwa aya meno is it ice cream or something, ende ukatarisa pane beto yacho it makes a lot of sense now. Ndo pari kunzi G40 team yaya iri kuda kudzoswa kuti ndo inokwanisa kuhandla uyo anonzi VP Chiwenga, because nyaya iripo I still remember pakambopamba rumors guwa pachitenderera different media houses nechinchi vachita kuti koiwe niki muri kunzi magadzira tsamba munozomugona here murume wamuruda kubvisa wamuruda kufaya pa vice president and aitaurwa ndiVP Chiwenga, saka pakabva pashayikwa pakabva parunzi pakatsvagwa plan yekuti vakomana veku G40 ndo vega vanokwanisa kumuhandla nokuti vanokwanisa kumubvisa in terms of politics apa vachinomudzikamisa kuti adzokere vangatomuti dzokerako kumabharaki kwanga uri, because the man doesn't know a lot about politics, saka ndo paakunetsa ndo patava iko zvinezvi. I don't know kuti imimi payave ipapapa muri kuizeyawo makaitarisa kwamuri kumativi mana enyika kwamunenge muchitiona tichikudzai nyaya idzodzidzi kuti muri kuionawo sei nyaya iyoyi kuti aiwa Mutsvangu uya wosvaviswa vave kupupuma furo kuti pasvika nyaya iko zvinezvi manje ndo ama1 muri kupaonawo sei ipapapa. Inini handisida kunyanya kupedza nguva ndichitaura zvakawanda ndatongoti ndipfure nepapapa ndingokuzivisai kuti kana makuda kuzoningirira ndangoti ndikokuzivisa in detail toziva ndaikwanisa kunge ndataura kana kutanga kuverenga maparagraphs ezvinhu kwakawanda kwazviri kutaurwa, but I tried by all means to summarize kuti tese tikwanisa kunge tichinzwisisa kuri kubva nyaya nekuri kuenda kunyaya. By the way, Christopher Mutsvangu wacho futi kana manga musingazviziva akabvira kare achishandira president Emmerson Mnangagwa kubva kudhara aingoshandira akabvira ikoko kureva kuti munhu wekuti anenge ari loyal kwavari, saka ndosaka kuona kuti iko zvinezvi akavasapota akadidi tiri maisuse mawo veteran zvakazoramba hazvo anga mbenga ari mukuru kumawo veteran achida kugara akaita se akazembera nechigaro chemawo veteran kuti mawo veteran vanofanira kunge vachizotongawo vachidididi, but zvinhu zvinozongoendawo nepamwe, saka iko zvinezvi BPS yakuitika vakabuda vachiti Mudarageza ataura vavada kumuchipisa kuti zvikuru zvekuhondo zvichinji dzimwewo nyaya dzimwe zisina basa rise nemamwe mawo veteran ana Douglas Mahiya. I don't know kuti vakufila sei at the moment, because panguva yekuti vaifanira kunge vakabatana nemumwe vakatadza. Ndosaka ndatanga ndichitaura kuti maZimbabweans paper 2 is coming, chenjerai kushandiswa futi vanhu vaya vakuda kukuitisai kuti saka imimi tinoda kuzodai so pada kuti mungoda se mungoona, but handisi kuti chii kana kuti musaite chakati kana kuti musazobvume kunzi chakati, asi tiri kungoti pane tuma battles
tinogona kungosumuka pamberi papapo. I don't know, munhu wacho kana hake ane capacity yekuita anything about it, because tinongoziva kuti vakomana vekuti vanongotaura ma keyboard warriors, ma mouth ngirikini, vanakangowandira pamuromo sepinjis pasina action, because kuda tagwirei haana kana one word rakataura, but vari kungomufungira because nyaya dzinenge dzazongofumuka. Kana uchinge uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company obvovhurwa FNB business account muri yeZimbabwe usina work permit kana start permit, zvaizi bata education research yana mukoma Owen vanozvigona, vanokwanisa kukuregistera uri kwauri kwako, chingotora namba dzavo idzi wobva watovabata, vobva vatokuitira. Hazvina need yekuti uswere uchizoti inini ndikukumbira mabhengi zvemunoita imimi. Chisiyana nazvo kuSouth Africa munotizwa mazuva ano nyika yashata, vanhu vakabroka. Saka conduct Owen agara kuitira zvinhu zvako zviri cheap ende zvakachipa. Hapana kuti ndingamboswera ndichikudza price zvinhu zvakachipa kudai so izvi, because iye wacho ndikatokuudza kuti anoita mari price yacho, munotoswera makungomufonera 24/7 akutadza kurara. Gara watora namba idzi zveso umufonere uitirwe zvako, uitirwe yako FNB business account necompany registration paside. Tatenda.